Nelson Chamisa azuya kapedza ma sports apa ngobuda pachena akati aiwa muri gym kana kuti zviri kutiwa munyika yeZimbabwe munangwa tikuenda nokuda kuti vanhu varimo vanya kukurisa tarisa zviri kuita United Kingdom satapinda mu new government kana kuti generation Z aiwa yauya ichi introduceiwa ne United Kingdom nokuti vo subscriber wo like wotina on the bell icon Nelson Chamisa ari kufara achiti aiwa iyi ndo inonyasi kunzi change ndo inonyasi kuonekwa kuti ava vanhu ava vane direction vane kwavari kuenda anoposta a picture aiwa ima new MPs aiwa agadziwa kanda aiswa pachigaro munyika ye United Kingdom saka muri kuona mupicture munyora achiti young people take charge things are changing when we afford to promote the young people in Zimbabwe the old feel threatened and cannibalize the young ones hashtag young people lead anoitira mashoko kuti vanhu vakuru imimi hapasina kwamuchaenda hamusina innovation hapamborina kuti mukwanisa kuti mukwanisa kumodify zvinhu zvikanyatsa kuita a great change kana great impact to the society tinofanira kuemploya vanhu vachidiki ndo vari kuziva technology ndo vanokwanisa kuimplementa the artificial intelligence ndo vachiri nemaskills ndo vachiri kuzvinzwa mumiri yavo Nelson Chamisa arikwe achitaura zvinhu zviri kuintroducewa munyika United Kingdom achiti onai this guy ane 22 years but ari kunzi ti MP anointroducea vamwe vane ma 24 years vane ma 26 years vanomu this generation of the Zuma so achimbotudzai mafungiro enyu munoti kudii pamusoro penhau iyi aiuchagona Nelson Chamisa achiti aiwa vechidiki ngavaive vatungamire noda kuti avechikuru avo hapasi mboda kana change iri very very significant yavanoita tudzai mafungiro enyu pinamu comment section medu musanganosubscribe kulaika chinotina on the bell